Vavhoti Vakawanda vemuAmerica Vane Tarisiro Yekuti Temu yeChipiri yemutungamiri wenyika vaDonald Trump yakatanga musi waNdira 20 Ichaunza Nguva yeBudiriro yehupfumi sezvavakanzwa patemu yavo yekutanga. Zvisinei, hupfumi hwavari kugara nhaka panguva ino hwakasiyana zvakanyanya nehwevakagara nhaka makore masere apfuura denda reCovid-19 risati ravepo, uye vakatarisana nematambudziko matsva. Chikonzero chikuru chakaita kuti vavhoti vemuAmerica vasarudze vaDonald Trump ndechekuti vagadzirise hupfumi. Asi hupfumi huri kutorwa navaTrump iye zvino hwakasiyana zvakanyanya nehwavakatora kubva kuna vaBarack Obama makore masere adarika. Kwakavewo zvakare nekuwedzera kwekucherwa kwemafuta negasi, izvo zvakawedzera uwandu munyika. Mari dzaibhadharwa nevatengi dzakadzikira. Vamwe vakabatsirwawo nekudimurwa kwemitero navaTrump muna 2017. Asi kwakazouya denda reCovid-19 rakabata pasi rose muna 2020 rikavhiringidza America nekukonzera kukwira kwemitengo kwakanyanyisisa zvisina kumbenge zvaonekwa kubva muna 1981. Vaongorori vanoti denda iri rinogona kuvhiringidza hupfumi kwemakore anotevera, zvinosanganisira kukwira kwemitengo yezvinhu zvakanyanya uye kukurisa kwechikwerete chenyika, izvo zvinogona kuita kuti zviomere vaTrump kuti vadzokorore kuderedza kwavo mitero kana kudzika mimwe mitemo inogona kukudza mari inodiwa nenyika zvichienzaniswa neyainowana. Zvakadaro, zvinhu zvashanduka munyaya dzezvehupfumi kubva vaTrump zvavakasiya chigaro makore mana apfuura. Asi nyanzvi dzezvehupfumi dzakawanda dzinotya kuti urongwa hwavo hwekuda kukwidza mitero yezvigadzirwa zvinobva kuChina pakati pezvimwe zvinhu zvinogona kukwidza mitengo yezvinhu. Pamusoro pezvo, vanoshoropodza vanoti urongwa hwavo hwekuda kuburisa munyika vasina magwaro vakawanda hunogona kukanganisa kukura kwehupfumi.